Love.
Aleluya. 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 Kana tashika pano tinonza kudzokera kwekare. Ini ndakauya pano kakawanda ndisati ndatendeuka. Asi taiona mashiripiti aibatwa pano panguva dzemwero. Zvokuti ipo zvino zvipiri pano ndiri kuziva kuti aiwa. Nguva isati yanyatso kukwanirira. Kana yakona muchaona ninana. Aleluya. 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 Shungu dzemoyo. Dzatinoda kudzadzisa zvinodiwa. Taitagona kudzadzisa zvinodiwa. Vaparidza vatotaura zvakawanda. Asi tinongoshuwira chakanaka. Munhu wese ari pano ane shungu yekuita chakanaka. Dai mweya mutsvene vagona kutipfeka. Tadzoka kunoita zvinofanira kuitwa nemadhisipurini edu ese. Vanorota vonorota. Vanoimba vonoimba. Vanonoparidza vonoparidza. Shungu dzemoyo. Haleluya. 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 Ndoda kukopa shungu idzodzo kubva kuna Nehemia. Ndikuona munyori ari kuramba achinditarisa. Anditarisa, anditarisa, ndiregererei shungu dzemoyo. Kuti dai ndaitawo zvakanaka, zvitadza hangu asi mwoyo wechida. Adzwara kuda.